Oskid naPTK vapa warning kuna Levels kuti iwe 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 hoto pakaipa guys. Ndisati ndapinda munyaya yangu guys ka ndoda kuti kwazivai mese kwamuri uyezve ndichiti thank you kune vese vari kusupporta this channel chiti God bless you so much. Mwari ngavakukomborerei, ngavakuropafadzei. Ndisingakanganwi kutenda futi vasati vasubscribe, chiti thank you guys nekusubscribe kwamuchaita. Nyaya ndauya nayo yakamira yakadai. So kuziva kwenyu guys, munoziva Levels naDJ Tamuka vane clash yavakamboita kumashure uko, maproducers vakaita clash yavo. Saka Levels manje vakazobuda vachitaura, vachibvunziwa, vakati ndiri kuda ose maproducer vana Oskid, ndiri kuvada vana PTK. Saka level PTK ari kuSouth izvezvi apindura manje akati, "Ah, iwe usatuka baba, ndiri baba vako inini." Oskid futi akati, "Iwe iwe iwe, siyana neni." Saka zvaichaita pana guys ka ndezvekudaiwo, ndichakupai mavhidhiyo achona, vhidhiyo yaPTK achidi achitaura pamusoro pano paLevels, then nevhidhiyo yani yaOskid achitaura futi pamusoro paLevels. Kune vazhinji vasingazivi PTK, PTK ndi akamboririra mukomana iyeye, ndiproducer kubvira pakatanga vana Soul Jah Love, vana Killer T nevamwe vamwe vamwe vaka eh, pakatangira stream iroro rana Killer T nana Soul Jah Love, ndiye anga ari one aitogadzirira vakomana ivava mabeat, and akaita mabeat akakurumbira zvisingaiti, vana Body Slam, vana nani, akawandisa. Saka hanzi, "Levels, usatuka baba, ndiri chibaba chako. Wakuda kuonererwa nekuti ndiri kuSouth Africa, iwe ndakusiyirai muri ikokoko, wakuda uchionererwa manje." Hanzi, "Ndokupedzera neone riddim chete." Saka pakaipa guys, nda kuti mutaure maonerei. Saka ndoda kusiya muchiona chi ndichatanga kuisirai vhidhiyo yani yaPTK, then ndozokupesirai nechaOskid. Saka ndichiti thank you guys, blessed, enjoy. Ah, mukono chi pane dzimwe nyaya dzinongovhundutsa, so kuti mwana anotuka baba asingazivi kwaakabva. Waiziva kana munhu aurumurwawo, wangosirwawo kaspace kadiki diki, wauda kutozvitange levels. Ngatichitsangirei pakutanga rasta, musamboda makandidherera rasta. Ndini chibaba chengoma rasta, ukunzwa iwe? Ndokupedzera nebhosilam chete iwe, usandapinda kune zvimwe zvisi masingwana chii rasta. Don't talk shit rasta, inini ndiri baba vako. Wonditeera kuti South Africa kunoku ndakalakisa zvangu, chisiya muchinetsana ikoko, woda kurira mokurira chigaro changu. Inini mudhara wenyu ndiri panapa, ini PTK inini. Woda kundichallenge inini for what, you boy? Ziva kwawakurira, ziva kwawakabva. Hausi munhu wekuMbare kuti sautombokumatapi. Kumatapi hakusi kwako, kumatapi kumaflats rasta, hakusi kumba, hakusi kumusha, unzwa? Don't talk shit rasta, don't talk shit kwandiri, ndiri mudhara wako rasta. Ende ziya zvekutenga mariddim rasta, not kuti unotogadzira. Haugadzire riddim iwe rasta. Chisilamu wagadzira chiko iwe? Chii chawakaisa pachisi? Chii chawakaisa pawerasi iwe? Chii chawakaisa paPTK Levels? Vaifana tongonzi PTK riddim, not PTK Levels. For what? That's ndapedza zvangu. Just it.